Mamuka sei kwana baba? Mambono kakomba kangu ere? Imambu yemi, indova kufamba muchisaiza vanhimi. Hamugone kufamba muchiremekedza murume. Ndo ipi yamuri kuitai? Naimi mukoma imakakwana ere mimi. Asi ndatuka munhu kani. Kana ndatuka nditi sorry. Imama imi, hazvina kumbodzi matuka, asi ndauri pakuti chi dzidza kuremekedza munhu anokuchengetai chete, that's all. Ambosvika pano ere? Hongu kana kwete? Uri kuona taipetu vakadzi tiri kweko zvinezvika, nditwe kupenga njere. Unenge uchitofondoka uchishandira munhu apa panenge achitokuadresa achiti ka. Pakaipa boys. This time ndazoona mujolo maurega. Because rate yazviri kufamba nayo kaizvi. Ina kana kumbogara fine. Inini handiremekedze munhu asina kundibvisira kana sendi baini. Handiite. Kana kari kakomba chete. Ndongolambasawo mari iyoyo. Then ndinenge ndine wangu wandinenge ndichida. Ndiye wandinenge ndichipakurira bota kuside. Simple. Handiti muri kunzwa ka boys. Ndakambokuudzai kuti bosi pangolina havana mhosva. Mukati ndinodhomoka. Unenge uchidanana netaipe yakaita sei. Ndirini zvitombopera bho. No baba. Ipapoka ndopamuri kurasika manje. Kana munhu uchidanana naika uchimuitira zvese, hauchimboreva kuti rato asset rako. Asi kana uchinge akawarambwa, ingoita hako hedhi unobva tsvaga mumu. Ipapo pari trika mana. Mfano yakatengera baby mota. Obva atengera futi moms webaby grosimbi re2 wire. Imbogaya boys. Apa baby robva raenda zvaro nemurume wemunhu. Apa yuti mani vanga vatoona graft kuchandoka. Gaya ndobva vapambura graft vachitoda kugara padhuze nababy. Chimoko chaakutodhipisa zviriko here izvi. Izvozvo hazvive zvakajustify yameda guys. Kana munhu achingangokurambaka, ungomusiya kadaro unobvei? Ane zidhimoni. Kana imimi muri kutsigirana naye mune madhimoni futi. Vakadzi tiri panguva yakaoma. Musikana uyu akarohwa last week. Akatotora peace order. Murume uyu aimuabusa. Hamuchazvitarise zvese izvozvo. Is it fair? Okay, akatora peace order ipapo bho. Kogarisira akatengerwa akaritambirirei achiziva kuti haasi kuda munhu. Ipapo ndo pari kubhaiza mabhebhi akawanda ipapo. Usadye mari yemunhu wausingade. Simple and straightforward. Iwoka kana uri munhu akakwanaka, usaise madhazi pamaba vanorodya chete, full stop, simple. Ende varume garai muchiziva kuti kana usina kuroora munhu ane kodzero yekuita vakomana kana vaviri chaivo. Mazimonde evanhu. Mujoro itai mega boys. Tsumo yekuti hurai mufeka. Ndazoziva zvainoreva manje. Mahwamba aya boys. Bosi vakabva vatora poison kandobva vatongokabira. Vakutokara futi mahwani aya boys. Chihure mongo chido henyuka. But panodoka zuva ka. Shiri yagara inozongofa. Kaira kuteya shomba nemakabeji. Vamwe makati shiri yazobvuta rekeni. Strategy. Ndauya nechistrategy. Eka. Ndaisiwa taurira. Kuti shiri inozongofa. Inaro chete.